Wote na mari chikuru manerano mari ndi mari wakanaka. Regaiti vatende nechipo cheupenyu and this opportunity yekuti tinzwe kutaura kwawo muupenyu hwedu. Tera ndishumire kubva kubhuku yaJudges chapter 11. Judges 11 from verse 1. Now Jephthah the Gittite was a mighty man of valor. He was the son of a harlot, and Gilead begot Jephthah. Gilead's wife bore sons, and when his wife's sons grew up, they drove Jephthah out and said to him, "You shall not inherit in our father's house, for you are the son of another woman." And Jephthah fled from his brothers and dwelt in the land of Tob. And he gathered worthless men around him and went on raiding. It came to pass after some time that the people of Ammon made war with Israel. So it was, when the people made war with Ammon, the people of Israel, the elders, went to Jephthah to the land of Tob. They said to him, "Come, be a commander, that we may fight against the people of Ammon." So Jephthah said to the elders of Gilead, "Did you not hate me and expel me from my father's house? Why have you come now that you are in distress?" Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. Mukomana unti Jephthah wakati zingwa pamba nema brothers ake chikonzero chilipo. He was a son of another woman. In other words, aiva mwana we small house. In other words, aiva mwana arikunze uri mwana wechifere. You cannot be with us in this family. Kuti ugone kuinherita zvababa wedu. Dani tange kutarapa musoro pema situations akafana neya Jephthah atinogona kurarama muupenyu akamira sekudai. Kune zvinhu zvekuti it's beyond your control. Ndo zvazviri wakaberekwa musystem iyoyo hazvirambike. Chaakutodiwa is the way out and make things work. Jephthah mwana wechifeve kwete kuti Jephthah aiva chifeve. Jephthah akaberekwa namai vakadana nemurume ainzi Gilead, yet Gilead aiva nemukadzi wake nevamwe vana. So situation yaJephthah iri beyond his own control. Haana zvaangaite asi ndo zvakatoitika. So ma situations akadaro mulife ariko ekuti it's beyond your control. Hauna zvaungaite. Wakaberekwa mazviri munyika yacho, mumhuri yacho, ndo upenyu hwacho wakasangana nawo mukuberekwa kwako, zvekuti iwe nyange uchidawo kuzvakanaka but wakaberekwa mune zvisina kunaka. Nyange uchidawo kugara kwakanaka wakatoberekwa wakarerwa wakakura musystem isina kunaka. So kazhinji vamwe wedu we die crying or we die blaming other people. Kuti dai vasiriwo vakazodai ndisina kuberekwa musituation iyi, dai asiri ninga akazodai ndisina kuita zvakati. Yeti zvinhu zvakafana nezvaJephthah kunzi aiva mwana wechifeve. That's a real fact in life. Unogona kuberekwa namai chifeve, hausiri wechifeve but mai vako ndo wechifeve vakabereka iwewe. So hapana time yekuti unogona kubata shaya woti saka mwari havandide upenyu hwacho saka hwita hapana kwandinoenda. Why? Because nekuda kwesystem yakandibereka. But I've come to tell you this message. There is hope in you when you trust in him, the one who died for you and resurrected, anonzi Kristu Jesu. Situation yawakaberekwa uri yausingade you cannot change your history, but you have the power to shape or to change your destiny or your future. Haugone kushandura history yako nororombo yako. Ndo zvazviri kuti wakaberekerwa ikoko nemutara iyoyo nevabereki ivavo muurombo iwowo ende hauna kuendeswa kuchikoro
Izozo ziri beyond your control. Why? Because hakuna zonga kuelekea kuti uchinje baba wako, uchinje mai wako, ili ni wachinzi chifewe. You are a Zimbabwean because no was Zodagudi, you are a Zimbabwean. Wakabele kwa system mnyika ya kadai, weka unoida uide, but it's beyond your control. Why? Wakatobele kwa utara, you are a Zimbabwean. You are an African. Weka kwa African na ukufaile, but it's beyond your control. You cannot change it. So you cannot die blaming someone. Washika kupi chinonge tera nikupa wanu mosha. Kuti daya asili ningi upenyo wangu usinakuenda hapa. Daya asili ningi upenyo wangu usinakuenda hapa. Life jaino ita. Life mamili wa hayo. 90% board decision ya uchatora. The situation ya uri. 10% it's beyond your control. Do shakaiti kaizozo. Shakafanya kudai. Hauna the ability ya kutazisa shiri kupururuka pa msoro pako, but you have the ability ya kutazisa shiri kuwakadendere pa msoro wako. Kune zili beyond your control. Kune zakuti kana ukachema ajichinje baba wako ndiyo, kana ukachema ajichinje mawakabele kwa situation hiyo ndiyo. Chaku ndiyo nete kuti wapukita misozi. Oti mwaringi matsirei Jefta ticha kaitika kwa hari zanzi wa mwakoma na waka mzinga pamba wakatati kaleni wepano nokuti umwana umumwe mkati mrati wana mai wao bati wali kujaja mwana wao akabele kwa wani na baba wao kachiti uli mwana umumwe mkati uli mwana wa chifewe. Ama zangu, to be honest, my fix your life chifewe zinoto itaolana bati wanaiwa wa wasi chifewe wanaiwa wana mosha ya wakaita bati wakabele kwa masystem zakafanya kuti mwana anobele kwa amai wake wa repwa mwaneye ya asili ya karepa amai wacho mwaneye atori muna ni destiny future yake muna mwari bati dangu zikonde hii alogona kurarama upeyu westikima wakungonzi mwana wakazodai yakabele kwa pakala yakaboko kati kubele kwa kwake kwa wakazodai makuna kuna kuzodi izo zo shitapinda mmusoro wake hakuna kwa anuenda. What is beyond your control? Mwanano bele kwa newabele kiwaricha V positive obele kwa I positive zili beyond control ya mwane anazanga ite kana akakula akamaka wabele kiwake aliku waste time. Why? Because kuwalenga kuti makani bele kamuri chiruwele nime chiruwele ichi ajite kutapore kurwadzi wakuri normal kana muna situation inorema. But there must come a time yakuti unofana kuanalyze waona kuti kurwadzi wakwacho kuchaunza shanduko ere. I always tell people kuti hasha kusikurola unogona kugumbuka utsamwa but unogona kutorowa futi wakatsamwa. Why? Because kungotsamwa bedzi kugumbuka harisi simba. Babo rangu rinoti mbavha ikabatwa inoripa kanomwe kwete ikazikanwa kungoziva kuti ndiyakandibira. That's not power. Kusvika wane power yekuti unogona kumubata or restore zvinhu zvako back. So mulife mune zvinhu zviri beyond your control. Jesu ari mwana waMwari akaberekerwa mudanga zviri beyond control yake nokuti aitovawo mwana. But the destiny yake haina kukanganiswa kuti akaberekerwa kupi zvaita sei vakararama sei. Focus yako ikava muna Mwari. Despite history zvako nezvinhu zviri beyond your control, you can sharpen your future, you can change your destiny. Chisingachinjike history ndo zvitoripo. Wakaberekerwa paprazi nemudharanga asina chinhu hauna kuendeswa kuchikoro izvozvo kana ukatsamwa sei ndo zviripo zviri beyond your control. Danger ndeyekuva ne-blame spirit, mweya wokungopomedzera nekunongedzera kuti asi vamwe vakaberekwa nevabereki vakarongeka vari nani isione zvakaita madhara edu saka ndoenda kupi ndoitei. Don't waste time pointing fingers pamasituations ari beyond your control. What you need to do ndezvekuti wopukuta misodzi yako woti Mwari ndivanirewo nyasha
kune kwandakaberekwa kwandakabva nako kusina kunaka, but you can change my story. Wewe kublema ne kunongedzera ushande mu life. Zvakakukomberedza zvese zviri beyond your control. Kana ukatsamwa sei kana ukachema sei ndo zviripo. Chakudonene kuti umbopukuta misodzi woti Mwari ndiwanirewo nyasha. Help me, I must know what to do. Life zvairi pururu saJephthah zvanzi akadzingwa nevakoma nevaning'ina. The brothers of Jephthah, Judges 11, vakati bva pano because uri mwana wechifeve. Jephthah here akafeva amai vake, saka zviri kumudzingisa zviri beyond control yake. But Jephthah became a leader in Israel. Nyangwe ane record yekunzi mwana wechifeve. Chii chaakagona kuita nyangwe vakoma vasina kumufarira, akadiscover the gift yaiva maari, and at the end he was chosen to lead the people of Israel. So kazhinji tine zvatinonongedzera nevanhu vatinoblema, and the life yekuda kurarama kuti vanhu vachandinzwira tsitsi. It's unfortunate. Tsitsi dzevanhu dzakagumira paability yavo. Ukanzwirwa tsitsi nemunhu asina mari, haakupe mari because haana mari, anongokudzwira tsitsi svika wafa. Tsitsi dzemunhu dzingori beyond capacity yekuti angakuitire nyangwe aine tsitsi. Saka uchiona ukasvika kana pane bofu riri kukumbira mari so, unonyatsobatikana but unopfuura because hauna. Saka kubatikana kwako kunongomusiya ari patight. Asi tsitsi dzatoratidzwa kunzi unadzo. Wewe ukunongedzera nekublema nekugara uchichema, that spirit is way. Kana Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, zvoreva kuti knowledge can bail you out of a challenge. Because opposite yekuparara kusimuka kubudirira. So kana vanhu vaparara nekushayiwa ruzivo, zvoreva kuti vanhu vanogona kutobudirira nekusimuka kana vaine ruzivo. Ruzivo runotangira papi? Kumbomira kunongedzera nekublema. Kuti ndakaberekwa nemutara asina mari, ndakakura muZimbabwe tiri mafike, nyika yacho yakatooma, hapana zvinhu zviripo. Ende dzimwe nguva nekutaura kwevanhu, vanenge vachiti hamaberekwa nguva yakaoma. Hakuna nguva iri right. Kune vanhu vanoita zviri right munguva. Kare, I'll give you an example. Kana vanhu vachiti hapana kwanza vanoberekwa nguva yakaipa. Ukavati ndipewo foto renyu kudhara kwachikwafu zvakanga kuri right, uone zvinenge zvakapfekwa. Wavabvunza kuti kuchikoro maenda kupe vaifamba about 20 km netsoka vaine tsamba yemangai. Waudzira iwewe uri kuenda chikoro chiri kilomita kana uri kuenda nekombi. Waberekwa nguva yakaipa. Kare zvinhu zvava zviri right kunyepa. Vanga vasingadye raisi havaidya paKrismasi kudhara vanhu ava. Hakuna raiti iriko, ndo zvavanofunga. Kare zvazviri right, ini pandakakura taidya porridge kune kagwati kemuti, kwaishaita spoon kudhara. Muraiti ndo vanhu vangasina maspoon. So it's not about the time. Zvine chekuita kuti iwewe wacho munguva uri kuitei. Hondo imwe chete yakaita kuti vamwe vanzi mahero vakafa vachiendeswa paheroes ega, yakaita futi kuti vamwe vanzi marefugees. So haisi hondo inogadzira hero, idecision yemunhu muhondo inoita kuti anzi hero. Akafunga kuti I will defend my country, my nation, ova neboldness otanga kurwisa. Zvinomuita hero. Hero idecision yakaitwa nemunhu kwete situation. Vakanzi marefugees vanhu vakati hatidi zvenoise, tavada kungonovharirwa togara mufenzi mozobuda zvapera. Decision yakaitwa nemunhu inomuita hero today. Decision yakaitwa nemunhu inongovaita kuti vainzi vapoteni. Vaigara mukimu, vaimirira kuti zvipere, zvichipedzwa nani nevamwe vakaita saivo, but vane boldness yokuti hatingajairirwe munyika mangu, I'll stand and fight. Power yekumeka decision ndoine nyaya. Ufunge kune vanhu vakaberekwa musituation in worse than yours vari successful.
ukaita research yako zvakanaka uchaona kuti kune vanhu vakaberekwa musituation inorwadza inorema kudarika yako yaunechimo chii ndakaberekwa neamerika wanga asingandide kuna akatoberekwa bereko wacho wasiku akamoenda wacho wanga wasiku yanga iri nherera chii chaakaita akaisa unherera pasi akati Mwari ndibatsirei to pursue this career. Today is very successful yet haana vabereki iwe une life iri wese une vabereki vaunonongedzera kuti vanga vasiri serious neupenyu vanga vakandimaka vakatadza kuitira zvakati wese anoti ina havana kundiendesa kuchikoro ndine mubvunzo 1 tovablema tovaisa pasaiti havana kukuendesa kuchikoro izvezvi wakura waakushanda unodii kuzviendesa kurati iwe nevabereki vako makafanana hamuzvifarire zvechikoro kanenge karafu kokuonesa woza hazvirambidzwa kuti udzidzeka nemari yako waakushanda hazvirambidzwa kuti udzidze nemari yako chibhadhara but sei ngotosvika pakuchena musoro chingoanongedzera so havana kuendesa kuchikoro vamwe vakabudirira waane mukana tine vanhu vasina kuendeswa vakashanda vakazviendesa vasuccessful iwo chingoanongedzera kuti havasi right vakandiregerera Jefta mwana wechifeve hazvirevi kuti Jefta chifeve Solomon akava the richest man akaberekwa kubva kuna amai vanga vatorwa kune mumwe murume Betshiba aiva mukadzi waUria David akaita mukadzi wekubvuta but pakaberekwa mukomana akava the wisest and the richest background haisi nyaya ndatinzwa hauna simba iwewe rekutadzisa shiri kubhuruka pamusoro pako but une simba rekudzitadzisa kuvaka matendere pamusoro pako zvinotaurwa nevanhu against you i10% zvauchataura nezvauchaita ndo 90%. hautadzise vanhu kukunyera kana kukuvenga zviri beyond your control. Woda kuti vanhu vese uri mari azviite so ndikutokunetsa kuti vanhu vanoti kuti vanhu regandokudzira chinonzi munhu anotonyera even munhu akafa kutofamba soti vari kunditaura sitere ndakatonzwa vachitonyera anza system tazvida akafa kudhara vari kunonzwa vachitonyera kudhara ari romberi angaribhara dakavazodi kozotori kufamba nanhasi uchiri wari kuti pane zvavanotaura vanoti munhu zviri beyond your control ende kana warati vanhu vese vakuda zviite zviri beyond your control apa ndiri munhu right one vari kundidarirei vanhu vanokuvenga usina kufarire variko even ukatova bhuthu yakadii variko zvekutoti Jesu nezvakanaka zvaakaita akamiswa apa Bharabhasi akamiswa apa zvikati Jesu kana kuti Bharabhasi munodani vanhu vakada Bharabhasi kuda kuti nevanhu vasiri right vane vanhu vanovada ivo nokuchinetseka kuti vanokudiri munhu haasipo ropanoti munhu vanhu vanotodawo zvisiri right futi tina vanhu vari waridziva kuti kuti munhu hasi right anoswera tukaona chito zvakatso vari kuna vanhu vanotomuvira muoko atifara ropanoti is beyond your control. haudzivise vanhu kuda munhu wavanenge vachida even usingamude even asiri right kana vanhu vakasvika pakuvhotera Bharabhasi decide yekuti Bharabhasi was a murderer, Bharabhasi was a thief, Bharabhasi was a great criminal. I don't deserve kuenda pakrosi kuti aroverero vakabvunzwa kuti munodani Jesu kana kuti Bharabhasi kuchitarisa marecords awo Jesu akamutsa vakafa Jesu akafidwa 5,000 Jesu akasviridza mapofu Bharabhasi obvamiswa akaba mombe akarepa akauraya munodani vandokwati Bharabhasi it's beyond your control. ndomonoti vanhu vanondivengerei vandiri kunaipo kutoita po kunovengesa hanizoti uchaitei kuti wakunari right kunotovengesa iwa unogona kuvengerwa kuwana nokuti vanhu vanotaka ari kuti pedza ukashaya wovengwa futi tarutinetsa handizoti uchaenda palevhu ipi yaungadiri nhamo inovengesa
kuwana futhi kuneda to ngaku suspect bakulenge alizothi ushenda pa level ipo. I love to give people examples to understand the mind of any regulation. Ukata tinga masofa ako wata anchenda na manero kana na chaisa uchitoshika na manero wala olenga mtu penya naso jema dirije kuba hadi kuita shakachena hata usiku wala iko mota ya wanyeni na manero wodi balance wa kumbira rungu basa balance ndega imanyini maso uchitoshika na balance on the right uchitinya tsona bani masofa ndena unakacheka nikaisha sababu zongo mpo sema masofa ni mwana ungwani wafoti kareba chitini wafoti na kipekukara lopa nuki mbabaiti beyond your control ulowenge wakuwana ulowenge wakushaya chini hauna uno chinja kana wano tsakutoba hai lopa utawe mbafuti stere so chakujua chini focus ni life Never know what I mean. I'm going to do the they are to I'll take you to my sports. That's the other cup business. I made a 65 FC Platinum. We have to wait to buy somebody to buy the Platinum. We say, I don't have a river. And Yaki is a Bonapio, Moyaki. Feel beyond the control. The English are some of the South Lebanon. Aisha Platinum yatura 3 quarters imesa kwenda msibabu bana nasi chini ya shoma yatura 6 times bali masabuta ya mashoma kalenda na muziki kora bana wachinje kudoba n'kimuntu mwana mwana kudenshozo singuli yeso choti uri kuchisineta nekulise naso kuti patinga kubera vaonere ivi vachitoona ndoba n'kimuntu That's what I'm showing. I want to dance with no one but no the problem you go to watch no spare. So you go look at next time, but you have an awesome food so beyond your control. Jephthah, amaya kama bereka, chaiwa chifele. Iye chifele kwete. Akaite inazo, paga dzingwa ni ama, kuti papano, aungachike nake baba wenu, uri mwana wa chifele. Let me show you the error of the brothers. Kana maila Jephthah, vasiri the same matter, never come on our kutika Jephthah. Vajitu uri mwana wa chifele. Avasi kutuka Jephthah. Was Jephthah achisi chifele. Vari kunongedzera baba wavo. Nokuti akabuda mu marriage yake achenda kuna mai Jephthah, ndi baba wa Jephthah Gilead. Murume ari mu marriage. Akabuda akaenda kuna mwe mukadzi kana musikana akanommitisa ari wrong ipapa 100%. Murume abuda kwake boza uziyo zvaakaudza uipa akaenda uko pamwe akasvika indiri mukomana sezvatinoita kuti pane patinomboita boys kana zvakuita amaringa anokwana muhomwe kare maomberi maringa unoona kuti simbi yoisa ringi yako muhomwe matanga medzi dzedu Yeah, no, what is that? Right. I say, you poor. I don't know. Don't pass one in a moon. I come out and know cats. You want my that's right. I found a bush warner. I teach for that woman pick up my uniform. Ring by the man from there, which for a was married your boy's eye. And only was not in papers to that ticket and the police. But you found out she's not going to say, go. The Lapio Galgadika, the Udivas are over to show what don't command. So, my Jephthah, Avana Mosha, Baba Jephthah, no Akabuda marriage, Bakaina Kunamaya Jephthah, Sagava Koma, and even in a Barutu Rumana Jifere. They are insulting their father, not Jephthah. They are not insulting the mother of Jephthah, but their father. Number 2, maybe. They share the same blood. The mono Zinga. Jephthah na iyo wakafanana. Weselana wa Gilead. According to the blood, they are one family. So Chawari to who character is blood. Can I preach this one? That was the Mishal.
Amai wa Jefta toti wakaita ufe na baba Jefta wakabereka Jefta. Ufe in character. Those akada mungu kushereketa in character. Anakubereka akadaro. Saka Jefta pa aberekwa chiri muna Jefta. Those chiri muna amatake ziriko mutsinga pamba. Chipi ropa. They share the same blood. No one is Savannah wa Gilead. So bari kutoka Jefta wachikiri mwana wa Jefte. Bari kukanganwa ishe blood. So pesa pa unokanganwa na uyero para Jesu pa cross. Unotukiri wa jini joros para uchichema. Bari jinoko na kukavu vanero paraki. Nakulizo. Jacob vana wake wakatora bachi ragara kapfemane mukomana. Wakarinyika muropa rembudzi bachi la Joseph. Wakaenda nayo kuna Jacob wakati mdara. Bachi ndere mwana wako kae. Zanzi Jacob akatanga kuchema. Chari kuchema chi. Kohari pese pakade ukaropa pane taura rufu. But ana deeper research kuti ropa nderei. Aichingoti chero bachi la Joseph neropa mwana wangu afa. Zora kuti Jacob akatobatwa maoko kwete munhu afa. Akabatwa maoko embudzi afa iye achiti munhu. Kura kuti pane paunonzi sorry usiri musori situation but inauye kuti une wrong understanding. Pauli papa ulishasha mune zvakaigwa naMwari mauri but hauna the understanding yenda uya kaitika pa Calvary. Ropa ra Kristu rinotaura zviri nani ukaritenga ukatambudzira Jesu Mwari akakuonera nyasha marekodzi ese kunzi mwana wechifeve munhu asina kufunda haagone kuita stand pa blessing inoriniswa naMwari. Saoni chiriona ukunongedzera ingakazodai yakandikanya ndingakazodai yakandikanya panyika vanhu vanokanya vamwe. Hausiri wakatanga kukanywa, hausiri wakatanga kuvharwa. Dai ndivhara ndandatosimuka. Vanhu vanovharwa but apedza kuvharwa anosimuka futi. Samson akagerwa musoro but havana kumudestroy nokuti amugere musoro. Baba rangu rinoti he killed more in his death than when he was alive. Not agerwa musoro but chaakaziva ndechekuti the hair can grow again. Akati Mwari ndipewo simba zvakare zvekuti vanigera musoro haisi nyaya. Hama dzangu ukanegleta kunamata ukasauka negleta Mwari zvinokutsimirira zvakawandisa. Jefta asi chifeve. So akangogadzisa mindset yake kuti ndiri mwana wechifeve kwete kuti ndini ndiri chifeve. Saka pamberi paMwari I'm still okay. Because akafeva ndamai vangu kwete nini. Saka Mwari unogona kundiwanira nyasha nokuti ndakaberekwa musituation inorwadza but inini handisi marwadzo. Unofa uchiblema vanhu, unofa uchingobuda musodzi uchichema. Zvauri kuchema zviri beyond your control. Pakuda kuti wapukuta musodzi woti Mwari ndiwanire nyasha. Show me the way, tell me what to do. Why? Because kana zvakatoitika. Hazviri vhesi. Kana ukatorepwa ndizvozvo. Pakutodiwa dzimwe pfungwa dzekuendera mberi nelife. Dani kuti unosvika mukufa uchinongodzera kuti but dasina kundirepa so. Dai upenyu wangu waita musha. Dasina kundirepa ndopa wakandikanganisa. This situation inorwadza but zviri beyond your control. Why? Because zvakatoitika. Kana ukanamatirwa kana ukababatirwa kana ukatsanya wakarepwa. It's beyond your control. Zakei achida kuona Jesu angari murume mfupi. Varefu varipo. Kana dai akanamata akatsanya airamba ari mfupi pakati pevarefu. Chii chaakaita? Akazvibvisa pakati pavo. Akazvisunurudza mucompetition yacho. Akamhanya mberi akandokwira mumuti. Ndakataura ndikati mutiwo unodyarwa naZakei. Mutiwo wakagara uriko uchimirira munhu anoziva kuushandisa. Nekuda kwekuti iye mupfupi. Opportunities in life anichekuita nekupfupika kwako ariko. Problem uri kufaita vanhu mumasystems hausiri supposed to fight. Ukada competition muupenyu is unfortunate. Kune vanokukunda zvaunoita. Kana kuri kungwara kune vakangwara kudarika iwewe. Kana kuri kufunda kune vakafunda kudarika iwewe. Saka chii chaungaite life haisi competition. Life you will find the revelation of the mind of God concerning you.
Ausinovo. Unazora kuti Jefta paari kubereka mimba. Iye mindset yakanogara achitozvuta kuti wauri mwana womwe mukadzi ndiri kunzi mwana wechifeve. But Mwari une zvaakadyara mandiri my destiny haidei neufeve hwaamai. Zvanzi akaita kuti Jefta wakabva paari kudzingwa ipapo haana kuita makwikwi nawo. He went to the land of Tob. Ari kuland of Tob chii chakaita? He gathered people, useless people vakarite kwasina basa, and he began to lead them muma battles. Israel ndokubva yazomukirwa nerudzi runonzi Amon. Vakaenda kunotsvaka Jefta. Vakati, come to us and lead us against the people of Ammon. Chii chavaona? Nyangwe akarejectwa kubva kuvabereki, ari outside the family, he was still doing things. Saka munhu wangu unobva wati, uri kuitei? Nyangwe wakaberekwa, vabereki vakasapedzisa kuchikoro, uri kuitei? Kwete kuti izva, kuti uchaitei nazvo? Isubject yakatozvibvarira yega. Kaini neBheri, vana vakaberekwa nevabereki vadzimba muGadheni, havagoni kuzvichinja. Vakaberekwa nevabereki vanga vadzimba muRight place. Saka kana dai vakachema vakazoti vanga vakurarama life yepanze, zviri beyond their control. Kune zvaunogona kuchinja, kune zvausingakwanise kuchinja. Izvozvo manje zvisakuchemedze. Kuswera uchinongedzera nekupa vanhu mhosva, unosvika kupi? Saka uchiona vamwe vanosvika pakukomita suicide. Danda rako saka ndaenda kuenda ndikofa. Hausapo wagoita research kana kumbonzwa kuti kune vanhu vakarapwa vari successful life. Kune ma-school dropouts vari successful life. Vari palist yemabillionaire nemamillionaire in the world. Ma-school dropouts. Chii chaakaita? Chikoro chakona akatsvaga zvimwe. Adenda kuti kudenda kasimuka madhara vazotegerera so. Kusvika rini? Haugoni kuzvichinja izvi. Chaakutodiwa ndine kuti Mwari ndibatsirei. Zvakaitika, asi une chekuita neupenyu hwangu. Seusina imba, mudhara wangu wofuti anga asina imba. Mudhara wangu akabvunzwa, anotaurawo futi wake mudhara. Anonongedzera sekuru wako, sekuru wangu wofuti wanga wasina. Munoita generation inoblemana. Twakudiwa anoti Mwari, nyangwe vabereki vanga vasina, sekuru vanga vasina. I pray for favor to locate me. Ngazvitengerewo pandiri kuti zvinoitika kuti tiwanewo pekugara. Mudhara wacho anga asina, akasina kurongeka. Vamwe vaita dzimba muno, iye haana kuita. Iwe wamudhara, itatone. Vakuru vaiti, wakura taurawo. Vakuru vakati vakataura uri pasaizi yako, vakudiwa kuti uchitaurawo futi wewe. Waamukuru wacho. Vaiva unoti vakuru vakati vanga vari 60 years waanadzo taurawo. Even in this challenge in life, kuti pandakaberekerwa, situation yandakaberekwa ndiri mairi, haidefine upenyu hwangu. Inzwa, Jesu akaberekwa mudanga remombe, but akava Messiah. Haana kuita cowboy. Hazvina kuipa kuberekerwa papurazi. Chakaipa kuti ndiwatowo purazi racho uchageza, ndiwatowo munda wacho. Success vakuru inotangira pamindset yekumira kumboblema nekunongedzera vanhu. Dai pasina zvese izvi hadaenda simuka, nyika yacho ndayaka kuti padaenda tosimuka. Kune vanhu vanogona kuti vasuccessful musituation yaunofungidzira kuti haiite. Chii chavanenge vaita? Vanocreate another kind of mindset yekuti despite my challenges ese, Lord help me. Zvanzi Abrahama,
vana vako vachaita senyeredzi. Nyeredzi dzinoshaina nguwai usiku. Kuti usiku hii picture hii time yakuti things are not okay, kune darkness, but wakapiwa the nature to shine in the midst of darkness. Those nonzi vana vako vachaita senyeredzi. Hii picture yakuti despite darkness you can still shine. So iwewe nenitiri vana va Abrahamu nekutenda, in the midst of darkness we can still shine. Avana wanifarire wazaukaita vana vanomira newe so. Vanhu ndo zvavari. Unofarirwa, unovengwa. Zvinoita kuti ufarirwe nekuti uvengwe zvinogona kutofanana. Unoziva kuti munhu anoshaya basa kwete nekuti haana kudzidza, but anobva anzi you are over qualified, hatigone kukubhadhara. Urova hwakaremekedzwa. Urova une makategori, kune urova une respect. So ndaachakadzidza wena haakapana kukwanisa kumubhadhara saka azviite. Makore ekutofamba usingashandika. Chizotaura muri wakuru. Vakuru iyi uchifane nzara. Ipapo ndo paunofanirwa swallow your pride. Kana ngorema banana inopushwa. Makore achifamba, nguva ichifamba, uye zvichaita chete. Munguva yekuti zvichaita chete vamwe vari kutoita. Life ini pamwe pekuti you start from somewhere, and somewhere yacho in lower level isina ine qualification yako, but nechekuita nekufunga kwako kuti I need to do something in life. Jefta asichifewe. Bible rati vakamudzingira kuti uri mwana wechifewe. Saka iye akaprograma mind yake kuti chifewe ndamai vangu kwete inini. Saka ini ndikachema kuna Mwari, Mwari unondwanira nyasha. Andisiri ndakafewa pandakaberekwa nechifewe. Ndine destiny. Mwari ane pfungwa yakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Hauna kusarudza kuva muZimbabweni. Hauna kusarudza kuva muAfrican. Hauna kusarudzwa kubva kwaunobva. Hauna kusarudza kuberekwa nemudhara akakubereka asina mari, asina chinhu. Ndo zvakaitika, it's beyond your control. Saka kuchema kubhadhare ende hazvina zvazvochinja. Mudhara wako ndiye mudhara wako iyeyo. Unoziva dai vana vaitenderwa kusarudza vabereki tisati tauya panyika. Dai vamwe tisina vana. Imagine vana vodzwa kunzi muri kuenda panyika pari mudhara wenyu ndeidzo izvi. Dai mudhara achingofamba asina kana mwana izvezvi. Wozi vana vanyazoona kuti unokuwara, uyo. So it's beyond your control. It's by least a choice. But it's a choice much to be born again. First birth, haina choice. Ma one. First birth yako, unongere kana waberekwa nemunhu mudhara kuzaka ukasina chinhu. Kana ukatsamwa kana ukachema ndiye mudhara wacho. It's beyond your control. First birth unoberekwa nemudhara asina imba forocha. It's beyond your control. But you have opportunity a second birth muna Kristu to be born again. Kana waberekwa patsva wauya bloodline raJesu rinotaura zviri nani kudarika ropa rapi. Kuti waakuoperaita neimwe system nemamwe madimensions anogona kurabha zvokuti paunotaura nhoroondo yako Mwari akusimudza vanhu unotoda kuti nyepera hazviite. Kunopfikero ndoko akabva zvinoitika. Chinonzi gospel zvinongoreva kuti good news kunani kune munhu aberekwa musystem isina kunaka, but akatenda mugospel raKristu you will testify the goodness of the Lord. Mwari ndiye ega anotaura kuti ndinosimudza marombe kubva muguruva. Rati kana uri rombe ukasanamata wairasa, nyika haisimudze marombe, inodzvanyirira marombe, inorejecta marombe. Akazviti marombe ngauye kuno ndasimudze ndiMwari. But chinzwa manje, kana achisimudza marombe kubva muguruva, haazunze guruva rerombe, anosimudza marombe kubva muguruva. Ijuti rerombe kuzunza guruva. Why? Nekuti pauri unogadzikwa namachinda hapadi dust. Iwo wakabva kudust unofanirwa kubvisa dust. Because there is a role to play. Anosimudza marombe kubva muguruva, but ijuti rerombe kuzunza guruva racho.
Why boss Paul unogadzikwa namachinda vakakuona uine dust avafare vanokutsikisira. Kuzinza guru chi. Sharpen your character according to the ways of the Lord. Sharpen your character according to the ways of the Lord. Baba stara zvechechi kutaura zveshoko raMwari uye nekuda Mwari uye kuteerera kutaura kwaMwari. So Jephthah akadzingwa. Tine vanhu vari rejected in life. Ishmael chaiye akadzingwa pamba paAbraham. Baba vake vaiva nemari. Abraham was rich in silver and cattle, but pamba ipapo pane mwana akadzingwa. Vakapiwa mai vake Hagar. Zvanzi akapiwa chingwa nebhodhoro remvura from a rich man's house. Yona nhasi kuti ndasha ane mari dzake but ari kundionawo havanifarire but vanitundwa vatone makondo vatone mabhazi. Ishmael akadzingwa pamba pemurume anopupurwa neBhayibheri Genesis 12. Abraham was rich in silver and cattle, but ane mwana anonzi Ishmael waakadzinga pamba akapiwei bhodhoro remvura nechingwa, mwana wembinga. Mwari vakaitei neupenyu hwaIshmael paakachema kuna Mwari ari murenje. Mwari vakamuvhurira tsime kuti ariko matsime maopportunities ekuti Mwari anokuitira even vanhu vakakurejecta. Akabva pamba paAbrahama. Haana zvikuru zvaakaitirwa. Iwe nanhasi you are still blaming. Kuti havana kana kumbondionawo kana mbichana kana kamari mbichana so kana kuzondineva. Inoitika. Kuswera uchifunga izvozvo nekuchema pamusoro pazvo. You'll be wasting time. It's beyond your control. Munhu asingakuda akuda, asingakufarira hakufarire. Hauna chauchaita kuti akufarire because hatred here is spiritual. Kana ukatoita zviri right agara hatombokufarira. Wodi chakakudiwa naMwari kudarika munhu. Why? Because munhu anofa, munhu anoguma, but Mwari unogara nokusingaperi uye nyasha dzake, his mercy endureth forever. So Jephthah akadzingwa pamba. Haana kuita naro kuti amundidzinge ndibaba wangu, baba vedu vamwe chete munondidzingirei. Akafururuka pahama dzake dzisingamude. Akaenda kuLand of Tob. Bible notes arikoko he gathered people who were useless people in society yeTob. Akava a leader. Akavatungamirira pahondo nekukunda. Mbiri yake nekugona kwake zvikadzokera kune vanhu vakamudzinga paIsraeri. Vanhu vakagara pasi vakati arume hondo yatatasa naye havo inoda munhu anogona kutitungamirira. So they went to look for him. Chii chakagonekwa chaakagona ndechekuziva kuti Mwari vane chavakanditsikira chikonzero, vane nyasha dzavakaisa mandiri. Kana vanhu vakandivenga but havatore chiri mandiri, vangandidzinge pandiri but havatore chiri mandiri. Chinonzi gift chiri God given. Kana vanhu vakakumaka sei, kana vakava jealousy sei, they cannot take it from you. Vakoma vaJoseph vakavenga mufana wavo vakamutengesa. Mai Potifa vakamupomera mhosva vakadini, but kune nyasha dzanga dziri mahari dzakamusvitsa pamusoro, but rodi haangapushidzirwa nevanhu yaida kumuendesa pasi. There is something in you chekuti vada kukutsikirira kana vakadii. Pray for God to elevate you in the midst of trouble. Joseph haana support. Kwese kwaenda kuyengwa kumakwa. Kubva mumba nababa vake vakoma vanomutengesa. Aende pabasa mai Potifa vanomupomera. But tinoona Joseph ari pachigaro chepamusoro muEgypt. Chii chaakagona kuita? Wakaramba achida Mwari in the midst of trouble. Anongoswera chichema ndozviuraya kana hama tichindiramba so andoenda kupa pana nondida kana pabasa pacho ndichipomerwa so I'll kill myself azviite. Zvinoitika kuti uri right unongovengerwa kuita right. Uri munhu ari bo unosangana nevanhu vasingakufarire. Zvaunotoshaya kuti ndombovengerwawo dzei, handina wandinoita rafu ndiri munhu ari right. Zviri beyond your control. Vanhu ndozvavari. Unongotovengerwa kuwana kana kuvengerwa kushaya. Nhamo inovengesa
Saka wadi kutara newe, wadi kutara zvinhu zvakawanda newe, vanhu zvinozotinetsa. Kana kumushango tinetika nhamo havakuzivise, vanenge vachitya kuti pakudzoka unenge wakuda futi mari yebhasi. Unovengwa kusvika palevel yekuti haudzwe nhamo yekumusha. Vaibhozi vanoda kutyira kuti utori imwe nhamo futi. Ukawana vanoita chikomiti chavo kuti ndiye ari kutipedza, ari kubata-bata. It's beyond your control. Haudzivise shiri kubhururuka mudenga. Anoona dziri kubhururuka idzi pamusoro pedu. Hauna zvaunogona kuita. It's beyond your control. But una ability yekudzidzivisa kuti dzivake dendere pamusoro pako. Pamusoro pe-life yako una ability to make a change. Zvinotaura vanhu kana ukati hauchifarire vari kunyepa vari kuzodii, vanotaura. But zvauchaita pamusoro pezvavataura ndozvinoshepa life yako. Vakakuvenga vasakufarira ndozvavari, but iwe unoitei neruvengo rwavo ndopane nyaya. So Jefta akadzingwa, haasiri yechifeve. Zvanzi mwana womumwe mukadzi, mwana wechifeve. Saka vakomana vamudzinga pamba havasi kuziva kuti zvatiri kuita tiri kutotuka baba. Why? Because kana Jefta muchiti mwana wechifeve, inapa wedzi mungoti baba vedu chifeve nekuti vakafeva namai Jefta. So Jefta chinhu chaakangoziva ndechekuti nyange vandidzinga pamba, but handina kudzingwa munyasha dzaMwari. Just like Ishmael, murenje adzingwa kumba kwaAbhurahamu, he cried out unto the Lord. Mwari vakavhura meso aHagai akaona tsime remvura. Kumba kwaAbhurahamu vanga vapiwa bhodhoro remvura, but pavakachema kuna Mwari vakapiwa tsime remvura. I don't know kana uchiona picture iri panapa, which one is greater? Tsime remvura rinodarika bhodhoro remvura. Why? Because tsime isource, bhodhoro imvura yacherwa kune imwe source. So Abraham unogona kukupa bhodhoro, but kana usikazivi kuita kwaMwari unofa uchichemera mabhodhoro, iye Mwari achigona kukupa tsime rako. Vandidzingirei ndopandaitowana, ndopandaitoararama napo. Aiwa, Mwari une nyasha dzekuti vakubvisa ipapo, you can still live. You can still survive. You can still make it. Why? Nokuti Mwari ane chinangwa neupenyu hwako. Zviri beyond your control. Mwari havazvitarise. Iwe unoitei? Wakaberekwa nechifeve, saka pfungwa yako uri kufungei? Wakaberekwa nevabereki vasina mari mukutambudzika, iwe wacho uri kufungei? Uri kuitei? Zvaunoita iwewe zvine nyaya kudarika zvaunoitwa. I'll repeat. Zvaunoitwa zvinodarikwa nezvaungaite. Vakati hakuna kwaunoenda ukatenda izvozvo, kutenda kune simba, icho kwadi hakuna kwaunoenda. Asi vakakuti hakuna kwaunoenda, iwe ukati Mwari ndiwanirewo nyasha, Mwari vane kwaunoenda newe. I always give people example. Shamwari dzangu dzandakaenda nadzo kuchikoro, vane zvavaitaura tafoira ivo vapasa zvikanzi vakati haukusvike, ndakazosangana ikoko. Vakatonetseka kuti wasvika sei. Ndikavaudza kuti kune rimwe bhuku manje regeography ndakakundikana, but kune bhuku rinonzi Bible. Imomo munosumudzwa type yedu marombe. Geography nescience zvakatadza kundisimudza, but the word of God rine guarantee. Ani nani anotenda mahari rine guarantee yekuti Mwari harevi nhema, anosimudza marombe. Saka takatadza kusimuka tiri kucollege Musoro, tinosumukira imomo. Ende neiye manje anotosvitsa kwamunoti hatisviki. Padai vakadaro ende watarisa kufaira kwako, waingobata shayo kuti shuwa panino kwatinoenda hatakundikana zvavharana. Yatime yekutombopukuta misodzi, analyze life yako, otarisa kuti Mwari unoti kudii mushoko rake concerning your life. Zvokuti vanhu vakati kudii, wakaberekwa musituation ipi, nyika yacho yakamira sei, economy yakadii, unofa nestress mahara. Bible saka richirambidza munhu kuti ave worried. Harirambidze kufunga. Rinoti do not worry, hariti do not think. Because worry create bitterness. Bitterness create a lot of disease in your body. Zvimwe zvirwere zviri munyama yako zvakabva pawari. And the worry kazhinji is overthinking pachinhu chauri beyond to change. So Bible richiti by worrying
ariko here angagone kuzvipa mazuva ekurarama kana kuwedzera bvudzi rabuda mumusoro make newari. Wari haina chainokupa. It's like munhu akagara parocking chair. You'll be busy and going nowhere. And Nyika is right. Nyika is right. Vari kutiregerera dai vazodai. Zvauri kuitwa hazvisizo zvine decision kudarika zvauchaita pane zvauri kuitwa. Pauri kuvengwa uri kufungei uri kuitei ndopane nyaya. Kugara pasi wobata dama uchema nenyika yacho uchipedza kuchema ndo nyika yacho. Inopera misodzi inopera. Aiwa bhedha ni munhu wakabhiya tine too much stress. One wawapedza ngoma ndiyo ndo nyika yacho yauchiri. Unoita sobo wona uchiri kuZimbabwe enda ushande. Unozwa saka pabhiya apa panenge hapana chiri kubuda. Unofana kuita ka research so. Baba dongorola so timobvisa ka stress. Warola wasoba unozoona kuti ndiwe uchiri kugara kumva kose ende renta usati wabhadhara ende shoma yawafanira kuwedzera ndo yawatapudza uchitenga. Haisi solution. Solution yandinoziva kuchema kune iye akakupa upenyu. And I know the plans I have for you. Anaziva maplan ake kukugadzirira upenyu hwakanaka. Zvekuti wakaberekwa nevasina mari, wakabereka musituation yakaoma, unokuendeswa kuchikoro. It's another phase and it's beyond your control. Wakaberekwa nevabereki vave nechirwere, wakatoberekwa nechirwere, it's beyond your control. Why? Because ndo watora bereki wako and wakatoberekwa kudhara. Kuchema kana ukadii hazvichinje ndizvozvo. Kuda nguva yekuti unombopukuta misodzi uchitsvaka solution. Kuchema haisi solution. Kuchema isaini yekuti zvanyanya chete. Kana Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo, zvinoda kuti vanhu vakatsvaka zivo havaparare. So zivo yacho inobva kupi? Mushoko raMwari. So taverenga tsamba yake Jephthah ari mwana wechifeve. He became a leader in Israel. Kuti ufeve hwamai vake nekutukwa kwaaitwa hazvina kuchinja destiny yake. Ena nhasi uchiri kungochema so. Tamudhara ndiye akamixa, dai akaita so mani. Dai life yedu iri nani. Iwe wamudhara chiita yako. Tine vanhu vatinotoblema, God bless you. Tine vanhu vatinotoblema izvezvo. Dai vakadai. Iwe ukaiswa musituation iyoyo haudaro futi. Dainesa namudhara pakabuda ma50 aipiwa maovet. Ndikati mudhara wamaripiwa mari mamuri kupa ni muri generation iyoyi. Omuwafa nemari kumaovet mamuri kupi. Ndobva agara neni pasi mudhara. Zikanzi mwanangu havasi kungopiwa chete. Pane yakatambika. Zadirira. Iwo mwanangu dzikarira ungaende. Vandaoneka kuti namudhara wangu takafanana atete. Iyo pakatoputika fire crack untonzwa hana kusimuka. Ngaite oveti iwe. Asi pane paunenge chinonge pechipa mhosva makatiregerera vamwe ndiyadaiso ukapinda mutsoka dzavo munguva yacho utori wese. Haisi time yokunongedzera nekupa munhu mhosva. Tiregerera so vamwe vangu vakaenda kuchikoro but mudhara wacho hakutibereka takawanda hatinozomboenda kuchikoro kwacho. Waakushanda chienda. Hazvirambidzwe kudzidza nemari yako, hazvirambidzwe. Enda unobvunza kuti yangu inoita, unokudza kuti inoita. Kubhadhara woenda. Haisi nguva yekunongedzera nekupa munhu mhosva. Zvimwe zvacho zviri beyond your control. Hauna zvawaigona kuita, ndo baba wako vache wavo vakatadza kuendesa kuchikoro, ndo mudhara wako. Wodini destiny future yako zvakuda saJephthah. Akadzingwa nehama pamba pavo akaenda kuland of Tob. Haana kuenda kunobatwa maoko kunochema kunonyaradzwa. Ariko akadiscover gift iri maari to lead people in battles. Akava so successful kuland of Tob kusvika varume vekuIsrael, the elders came looking for him.
wakati shamari kune onde ya muka tilikuda equality of a leader nenge iwewe kuna tinekumwe kutaura platform ya ufe wa mai wake yakaita kutati zingwe pamba pao boya ka create a place ya akashika inonzi top kutawe successful zora kuti pamwe pacho disadvantage yako ya uri kuchema nayo yakatishandiswa namwari kuti advantage yekudiscover chiri mauri chisingawanikwe kana zvinhu zviri right kune zvisingaitike kana zviri right zvinongoitika bedzi kana zvinhu zvisiri right kune zvinhu zvinodiscoverwa muupenyu nekuda kwekuti pane mistake pane error yaitwa chokuti vanhu havana kuronga kuita chinhu ichocho chavada kuita chakakona pachakaitwa chacho chine zvakanaka zvachakaburitsa indofunga kuti munhu akabika porridge munhu aida kubika sadza upfu kwashota ndozvandongofunga zva wakashota ndovatoti kanenge kanoroyeka futa vakaisa shuga urongonongedzera zvonyika yacho mambiriro acho nyika yacho vana vaAbraham vanenge nyeredzi dzinoshaina nguva usiku when things are not okay kune nyasha dzinobata mwana I'll give you this example. Jacob aenda kumba kwa Labani achida kuroora ane waaida akanaka ainzi Rachel mumwe wake ainzi Leah mukoma wacho anga asina kuti nakei zvokuti paakati ndashanda 7 years ndipe mukadzi wangu ndichipinda naye mumba baba Labani ndobva vaita metsi ndobva vatora asiri kudiwa asina kunaka kupinda ari kudiwa ndobva vamuisa mumba muna Jacob during the night uye akatozoona kuseni kuti munhu wandinaye haasiriye but unoziva kana munhu wauinaye asiriye ukazviona kuseni zvokuti usiku hwese patoitika basa nhumbu yatobata nemunhu asiriye so kuroorwa kwemukoma asiri kudiwa kwakakrietwa nechinonzi rima usiku kukaramba kwakaedza haruriko so Leah anenge inini anenge iwewe kuti pane masituations akangoipa anenge rima so akatodenwa naMwari kuti tigonawo kusimuka. I'll give you this example. Mamiriro akatoita zvinhu izvezvi kune 3/4 zvisina kufunda nevakadzimba zvokuti zvinhu zvikamira mushe vanhu vavo zvatooma pamwe hausi kuinzwa ninyatsodzika mushana uri kundipotsa kune anongomuka nechiya yake unogara paCopacabana hapasi paofisi haisi kampani mamiriro ezvinhu akamupa ofisi nekampani achisimuka manheru achipeta kacheya mari yaanoverenga so haiverengwe mumaofisi ari proper kanguva kaLeah kwekuita mari ikonomi ine rima ikonomi ikatoita mushe hautombomuona baatomboda kudzingwa nepolisi ega angoshodzera kuti hakuchaendeka kuti indava 1:1 anenge atoma 1 ikati 1:1 anenge atoma 1 zvishuwa kune vakazadza matanga emombe nekutengesa maline efoni yanga isiri business yanga iri opportunity izvo zvienda unovahodha woni kana huku hautenge chii chakaitika wakava mukana wakakrietwa nekuipa kwezvinhu saka usati pese pakaipa zvinhu munhu wese ari kuda kuti zvinake let's be real zvikanaka zvinoipa wandiri kuti anoziva kuti zvikangonaka chete wakuwara haichinjike ikangoti 1:1 zvikangonaka chete wafa kumhanya maisha mese kutomuka kuseni uchigeza inyaya kuti zvinomira mushi saka kwauri zviri kumira mushi Leah aroorwe kana kune chiedza why Jacob anonzi tarisa face because paakasarudza mudiki wacho angaona runako saka itype inoda beauty but rima harishande beauty manje rinongoshanda kuti urimo here mukumbezo so don't blame kuti uyu akanaka udarika inini zvakazodai so uyu akangwara uyu akaberekwa muriri right mudhara akanga akarongeka anga akazodii rima rako ririko Leah
unororwa. Opportunity yako muna Kristo why tirira na Abraham takafanana nenyeredzi. Nyeredzi dzina opportunity when it's dark. Just a mwana wechife, but the Bible not really destiny yake. He became a leader in Israel despite a poor background. Why are you pointing fingers kuano? Why are you blaming people? It was not kwa pauri. I percentage shoma. Jaunoita iwewe. Kudarika jaunoitwa. Doji nenyaya. Una simba rekutidzirisa shiri dzokuburuka pamusoro pako. Samuna dziri kuburuka. Ndina simba rekungodzidzirisa kuvaka dendere pamusoro pangu. Kuti I have the power pamusoro pangu. Pane zviri beyond nezvandofanirwa kuita. But chikuru chi, don't blame people, don't always cry and point fingers. Rega kuswera wine stress uri worried. Kana ukava worried kuti nyika yacho haisi right, uchipedza kuva worried ndiyoyo isiri right yauri. Ukarova chapomba ndombobvisa stress uchiita sober ndiyoyo nyika yacho yawaita sober uri. Wodi shakamwari. Why? Because ani chaakaisa mauri. Chinotoshanda chine favor. Bible wrote all things work out together for good. Which means parikonzi kana wamu na Kristu disadvantage inenge yato advantage. Advantage yazake yanga iri yakupfupika. Why? Because varefu vakaona Jesu. Asi iye mupfupi akaonekwa na Jesu. Kuona nekuonekwa zvine mutsauko. I'll give an example. Tese tiri pano president towaziva. Asi president vakakuziva iwewe wapinda. So kuwaziva akukuchinja. Asi vakakuziva wasimuka. So Zakeyo favor kana ari murefu. Jesu asida kuenda kumba kwemunhu murefu. Because varefu vari kungomuona. Ada kuenda kwemupfupi. Saka kufupika kwake ndokwakaita kuti amhanje kundokwira mumuti. Zvoreva kuti disadvantage yakashanda as advantage nokuti akaziva pekuenda pamuti. Muti wanomuparidza ndeupi? PaCalvary. Kuenda munani? Muna Kristu. Baba nditora checha kana prophet nditora pamusoro paKristu anogona kuchinja upenyu hwemunhu. Jesu ndiye shoko raMwari kupinda mushoko kunzwa kuti saka Jefta aitonzi mwana wechife. Indaiswera ndichichema ndi mwana wechife. Kune zvifeva nezvifeva vanosimudzwa naMwari. Nyangwe zvifeve zvacho bvunza Rahabhi. Chaiva chifeve chemuJeriko, but the end of the story akava mujininoji yaKristu akatowanikwa zvakanaka nevanhu vanga vabva kuIjipti vauya kuKenani. Kureva kuti don't worry, record yako iri behind you. Looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Inotenda Mwari zvikuru. We can meet again tomorrow. Ngati manyira kubhora. Pakati patori dawo. Senegal anofana kutowina. So Mwari wakitire nyasha. God bless you. God bless you. Thank you so much. Sana ndike mangwana. God bless you.